Hi guys, welcome to Files TV. We are back again with the latest gossip. Nyaya dziri kutenderera pasocial media. Munongoziva mega kuti iti yakaenda kumusangano guys. Asi nyaya iripo ndekuti vanhu vari kufa nekuseka, vari kudedzera kuti kumusangano kwamakaendako this time hakutengwe maKFC, hakutengwe machicken in, hakutengerwe vanhu kudya. You can't bribe vanhu nekudya. Kumusangano kwamakaenda vanhu muchiona vasiko kudaiwo inyaya yekuti vanoziva kuti muri kutaura zvisina nebasa rezvetsvina. Kwaari id kana ari iye ari kuadhiresa vanhu vanenge vasipo, vanotoverengwa kunenge kuine vanhu maybe 10 kana kuti 5, but mukatarisa nzvimbo iyo, inzvimbo inozara vanhu zvisingaite. Iye kana akangobuda chete pakubva kunotaura kunoadhiresa nyaya dzake, panobva pazara kuratidza kuti vanhu vari kudedzera kuti iwewe kudai usina kutombouya zvako kumusangano zvakangofanana. Munongoziva mega Ramaphosa mufana waED, naiye ari kungozama by all means kuti ED zviri kunzi bisai masanctions chichi, asi vazukuru vamambuya nehanda vasi kufara nazvo kuti aiwa iwe Ramaphosa usaende unotaura nezvekuti ngakubiswe masanctions. Iwewe tanga wataura chokwadi kuti ZANU-PF yakariga, kwete kuwanda because munongoziva Ramaphosa anenge wane maassets muZimbabwe, saka nana ED vari kudya vese, saka vari kudefendana. Handisi guys kuti mati kudi, asi zviri kunyadzisa, vanhu vari kudedzera kuti hai this time hakuuyi mazupco, majaira kutakura vanhu nemazupco mabhazi muchiendesa kumusangano. This time musangano uyu unongoda vanhu vanoteerera, vanenge vachiziva kuti unotaura zvinhu zvine order, zvinhu zvinoitika, zvinhu zvinoshanda, kwete zvamunoitira vanhu kuZimbabwe. Saka ari kunyadziswa ED, ari kupusiswa zvisingaite kumusangano kwaakaenda, because kana achitaura munenge muri empty, muchitorova zvavo mhepo, vanhu vari kurova pasi. Asi kana iye akangobuda chete, zivai kuti munozara inevha yaita full nzvimbo yacho. Thank you so much guys, don't forget to subscribe.